hello guys, this time the energy is install the Ubuntu terminal in maybe 3 steps kana 2 steps kana thanks to the guy around the tonight and it we go hacks. Okay, so apa zvatira ndipameta kamboinstalla tishandisa the GUI ne the terminal ndit. So nasoda kuinstalla the terminal kuitira vaya vanenge vasina mabundles plus vane malaptop ari slow kuzoinstalla through VM zvotora time handiti plus chinononoka kuloda. So zvatoda kuita panapa ndezvodai. So toda kuti muende pahome panapa then you search kuti control panel handiti zvatoda kuita ike zvinapa handiti toda kuinstalla toda tanga enable chinonzi icho WSL handiti WSL chingoreva kuti Windows subsystem handiti Windows subsystem for Linux handiti zvichireve ingori compatibility layer handiti inoshandisa kurana the Linux binary executables handiti. So in the format ELF kunova chanadzo kuverenga ndakugamuchanazoona. So zvatiita unoenda pakanzi programs panapa then uninstall a program handiti then unoenda panapa pakanzi 10 Windows features on or off handiti then panobuda each handiti. So pabuda each then you maximize this one handiti. Maximize then you replace loading handiti. So zvanoda tuite manje kune vachaona vanenge vasina kuinstalla Windows 3.5 net framework handiti mauya mukwanisa kumainstallera panapa motoinstalla zvotoita ne 4.5 yacho zvinotoita ipapo handiti neichi chiyai pav vamwe pane pangu pachoshanda handiti then pawakamboinstalla inonzi chiko so zvanoda tomuye panapa vanzi Windows subsystem for Linux handiti then you enable it handiti wapedza kuenable then you press OK handiti press OK. Saka press OK chatanga kudini kudownload izvoniita kana vari pawifi handiti. So wapedza kudaro manje zvozoita manje wobvisa zvakaita zvisina kana pressure wochienda paMicrosoft nikireve paMicrosoft store yako then waya paMicrosoft store yako then enda panzi search handiti. So tiri kuda Ubuntu handiti the Ubuntu app handiti. So Ubuntu app yedu panapa kana usina kuinstalla chataita previous icho kacho the WSL hazvirani handiti inoita then you select that's the latest. Kana uchida the previous version unokwanisa kuinstalla previous version then ichi you tap install. Whatever install kana usina kusign in sezvandakaita ichakubudisira ichichi chekuti sign in ati nini ndina kana basa nacho handizoda kusaina in so ndinokuisa close pando close then nofana kuinstalla handiti then yakudai so yakuti pending starting downloading. Okay, so now you wait handiti. So ndichimira kudaro handiti yachitanga kudownloada then tatoda kunyanya kuita pamuchaona kuti tiri kuinstalla the terminal yaishandiswa naC which means inozoenabla vana SSH vana git vana bash handiti it's like inongotoita izvozvo. So then need to get fast man. So it's 444 MB. Saka unongotoenda pane wifi yako umbotodi but chakanakira manje inozoshanda out of uri offline or anachitaura zvaenderani the terminal commands panapa utilities including bash handiti sh then ichapedza then ip nangu kuti ndikasire kuchiwana handiti then ssh then get then ichi pt handiti kune vanonatsa kuzvishandisa zvinonga mungatsa kuzvizwisisa handiti. Okay, so zvatoita kana chapedza manje then ichi launch handiti launch pauchalauncha ichakubudisira then this may take few minutes handiti. So now we wait handiti we wait. So I post the video that pachopedza kuinstalla kana ndinoreganisira kadaro chosvakadaro ndikandimute volume yangu nazera nese zvaita manje.
So yakuchibvunza manje enter the new Unix username. So send in manje ndakuchisa username yangu. Let me say virus and it. So now to virus and that's my username. Then you press enter and then you wait for it. Then you ask for password. Yeah, then in the password. Password manje uchaona pauno enter password ka. Hapana chinobuche chibuda but unenge uchitonyora nditi. So toti ni zvinhu utotype password nditi. Alright, password one dabaya later but hapana chabuda. Matona ubaya end. Yakuchi retype password. Dabaya but hapana chabuda nditi. So you press enter. But minge yato capture password nyaya yekuti haidi kuvhiwa yo password and so password chichi autona then kana ndakuda kutotanga yakutoti kwaichi notanga nekuti sudo chichi wewe saka tomborega yambodini yembe install right amukona hapo chidi yapedza zvainge chifana kuita nditi. Saka apa ndo paipa kana makacheka video rangu ndakapesira kuita nditi panapa takati this is the username, this is the machine name to identify the computer name and the machine name and this is a simple separator and chinonzi chitilde and it then $, takatichoratidza kuti yachi a regular user and it then ichi takatichoratidza kuti in the home directory and it kana makatasa video rangu ndokupesira and it. So kana ndwadaichi watopedza watova muterminal uchi shell yako hautokwanisa kutiita taita makomanzi akaya taingoita tichingoflexa sana date ndamuchirikuzivawo toti yakutokwanisa kubudisa date then chazimamwe kuti kauda kubvunza kuti kuchichichi otonda makanganwa akanini but pane mamwe emadhara anenge akuti wana sudo anditi yakenzi sudo chiko sudo apt then get ako mima kuita kuna madhara enter the password and it enter the password now enter password yangu then enter anoona aitira kuita kana mapa pane stage yadai so kana ona twasimba anomuona ti but azvinetsi one muzvana azvinetsi simple start. So that's the way yekuinstalla. So kana say wakuzoita next lecture au wakuzoita nini kire ni anditi wakuzoita ne terminal ndo zvamene muchingotoita muchitotevedzera muchiona zvavari kuita ndizvo zviri kubuda here anditi zvakafanana yaita yawo yeshell chichikati yaya SSH anditi. So thank you guys anditi ndo zvoga so far mamwe makomanzi makukwanisa kuchimaita ipapa ese anoita makomanzi papa rese rawauda kuita. So then panapa kana wakutopedza zvako wakutoti exit anditi wakunoti exit chanyoenda tichi log out.